kuti mune chakati. Ndiani vamwe munoziva nepower zvelevhu ramakandiwa muZimbabwe? Muno muZimbabwe vakawanda. Vakaita sani? Hatizotauriri nemazita asi vakawanda. Mirakopo? Saka mukutomutauta zvekuti anozoona kusvika palevhu ramakandiwa aiwa mwana yobetenjo aiwa vana panyaya dzekuona chezvezvo aiwa vana ko imimi ava ukatauzitaura chii chinozonzi nyaya inozongoitika ndeyekuti avakomana vano vachizobhesa nemari but tikatora kuti munhu uyu ngaiswe apa zigomira apa yomira apo tigariswe ivi chero makandiwa ndomukunda uprofita. nyaya yaprofeti makandiwa yokunzi pari kubuda 1 million kana pakaita muprofita wedha wechokwadi kana wenhema oro pakaita ng'anga wedha yefeki handisi pakusimuza kune ng'anga dzefeki wedha ng'anga yefeki kana yenhema hanzi uyai kuchechi mosvikonondiudza zviri muhomwe mangu ndinonokwereta 1 million of course kuti ndokwereta 1 meter 1 meter baba nemato millionaire ndienda ini ndiri kuti vamakandiwa kana vari serious chazvoizvo zvipapo ini ndoda munotoda but inini manje handisvike indotanga ndaitawo zvandoitawo first of all bhoza ungoendeka panzvimbo pemunhu ivo vakatitendera tosvika panzvimbo totanga taitawo zvatoitawo panzvimbo pavo then tochiona zvinenge zviri bhozi umwe neumwe akakushedza panzvimbo pake anenge agadzira nzvimbo yake zvakafanira kuti iye ndikamuti auye panapa ndisina kagara ndapagadzira angosvikaomira apo ndoda zvaanazvo momwe. Saka ini ndine chingodawo mazuva angu mashoma bedzi ndosvika ndotaura asi pandopedza kutaura kuti zvakati iyewo futi handiwo anoonawo ndomboisawo yangu ndakabata 1 million yandipa yai ndomboisawo muhomwe 1 million ndochomuti chionawo futi chiri muhomwe mangu. Iye apedza kuona chiri muhomwe ndobva ndachitaurira kuti vana vese vakagara vesangano vari mukati wani mudzimai anoda ngaasumuke amire apo avige chaanofunga kuti ada kuviga chero kubvisa bra chero kubvisa kana bhurugwa remukati chero akaisa paanoda kuti aise indotaura kuti wakaisa bhurugwa pakati kati mubra kati muhapwa kati makandiwa wamira pa unacho inacho ayo enda uzotsai apa pamatara nyaya yekuti hamungosvike munzvimbo muri kuti vamakandiwa mune munamato vanenge vakaita sei panzvimbo yavo ingori autake muchechi aiwa iyo isikireti yake plus atingazozvitaura kuti umwe neumwe ane zvinhu zvaanoita zvaanoita but iye panzvimbo pake ane zvaanotoita. Saka kuti mimi simba ravainaro vamakandiwa rekugadzira nzvimbo yavo inongwasa kutadzisai kuona here zvakatongofanira kuti nyangwe newe ukaenda pamusha pemunhu munhu akada kuvhara kuti usaoneka kana kudzivirira so zvinoitika zvinhu zvakafanira izvozvo but inini ndikaenda chete nganditendedze kungoti hongu mutongi enda anotora ivhu ripanzvimbo pangu iye chero akazoda kuita zvaanoita chete kana muchiti kutora ivhu repanzvimbo imimi mukuti muda kutora ivhu repabasilica mumbogara naro kana one day chete it's okay but ivhu is not something chekuti chinganzi problem kam mona ngosvika mungonotora ivhu ritoreke zvekudaro aiwa ritoreke zvekudaro patiri kuda chete asi munotora mucheche munotora aiwa ipo paipafurandi pechecha bozi ivhu kapana chakavanzika chete chinoitwa ivhu rinotaura baba handi ati anoda muprofita wechokwadi anoona aiwa muprofita wechokwadi anoona tisitaura zvenhema tazvemuprofita anoita sei anoona saka ndati inini ndinoona ndokunobudisa chokwadi saka ndati aiwa ndoda ivhu repo indogara naro ndongoita zvandoita nevhu iye oita chero akachiti ake anoita iye ndinevhu kunoku ndopinda chototaura kuti mukuru makamira pamuna chaminacho kwati mukuru makaisa tsono ngati mukuru makaisa ruoko muhomwe asi unofunga chii chingave chakaiswa muhomwe chekuti
amakandiwa anobva vakwanisa kuita chivindi chekuti hapana anoona zviri mumwe mako. Unozati vamakandiwa inyaya yekuti munhu anenge achizviona sokuti vamwe ndiye ega Zimbabwe yese anoona kana kuti ane pawo. Asi havana simba here? Pawo anaro zvake, but not kuzosvika pakuti iye ndeozviita saxoxo Zimbabwe yese. Ndopana kuti anenge ati indosvika ndichimudza kuti ane chakati, iye ozotaurawo chandinacho. Indoendawo nechanguwo, wotaurawo changuwo kuti mune chakati. Ndiani vamwe munoziva ane power zvelevhu ramakandiwa muZimbabwe? Muno muZimbabwe vakawanda. Vakaita sani? Hatizotauriri nemazita asi vakawanda. Miracle Paul? Saka mukutomutauta zvekuti iye anozoona kusvika palevhu ramakandiwa aiwa mwana yobetenjo aiwa vana panyaya dzekuona chezvezvo aiwa vana koimimi ava ukatauzitaura chii chinozonzi nyaya inozongoitika ndeyekuti vakomana vano vachizobhesa nemari, but tikatora kuti munhu uyo ngaiswe apa zigomira apa yomira apo tigariswe ivi chero makandiwa ndomukunda kuprofita. Serious. Saka pana here chiprofita chavamba profita chenyikawo zvakawanda zvakawanda makashewo chava profita chenyika. Ndakataura nauye hanzvadzi yaJinimbi accident yake, ndikataura nauye kupatsanuka kwebato raChamisa. Yes. Ndakataura zvinhu zvakawandisa kana zvemaro nozvinyaya zvese zvindakazvitaura mukazviteerera. Ladies and gentlemen, interview ino yatisura tiirebese because musoro wenyaya unopedzisira wazopishi ingaidzika. And Baba Mutongi, we are going to try whatever we can kuti Baba Mutongi vange varipo musi weSunday. Kana vabvumirwa kutora ivhu vapo condition yavo, kana vakabvumirwa kutora ivhu saka tichambokumbira ivhu. Asi saa kuti pakashayikwa ivhu hamusokwanisa kuendere Sunday. Anouya iye kunoko ani chaari kuda iye kungopruvha chete. Aiwa iye ari miliyoni ka plus kuti akati auya kunoko andika profeta wakanzi wauya kunoko wobva wati mumwe munhu ane sowe rake riri kuHighfields obva aenda futi ikoko obva wati kune Mwari kwamutare obva aenda futi ikoko saka vakangoti no paneutral venue ndo pane miliyoni. Right. Ndio pandataura paipa ndikati iye chete ngangotipa ivhu zvimwe zvese hatingatsvage zvakawanda. I think mdara chingonotora ivhu munongotoreke pabe pane inonzi maximum security. Aiwa ndizvo zvisikwa but isusu zvatingatoite isusu ndatitsvagei maways ekuti tikumbire ivhu on behalf of Mutongi, kwete kuti rinotoreka kuti Mutongi anotora. Aiwa asi kutorikumbira tichabvunza pamacondition tokumbirawo chi ivhu yakashata bozi iye nyango akadi as long chete ndine ivhu chete ava bandotaura ndapedza ndosumudza 1 futi wemuchechi kuti iwewe sumuka ndikutaurire zvauyinazvo inoniteera yese chechi ba saka munoisa nemunoona ngematone mita plus vatendi vese vanotera. Right. Saka pakashayikwa ivhu hamusi kuuya. Aiwa indoda ivhu bozi skiri rese ndoriziva. Aiwa zvinhu zvese zvaclear Sparks. Saka macondition tichaedza kutaura tonzwa kuti afa Baba Mutongi. Thank you for your time. Aiwa pakanaka. Asa musire ndimbokuudza kuti mune chii makaisa chii imomo. Aiwa taura.